Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndikitsai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nemakavigawo chitupa changu. So ininiwo mukoma ndakamitisawo amai mufundisi. Zvinhu zvacho zvakangoitika so quick mukoma. So ndaigara ndichingoenda kumba kwavo, like in our church. Kana uine zvaunenge uchida kuita in life, you regularly go kumba kwamufundisi or any elder of your choice uchinonoita mabasa ikoko, because we do believe kuti that will bring blessings in your life. Saka gore rinouya iro I am supposed to get married. So then ndaiwanzokuenda kumba kwavamufundisi, mowing the lawn, ndichingoitawo mamwe mabasa ndichibatsirana nagarden boy wavo. Zvino nerimwe zuva garden boy wavo ainge asipo as well as the maid. Ivo ndivo vega vainge varipo. Vakazondidaidza mukoma vachiti breakfast is ready. Ndakapinda mukitchen vakabva vanditi no, uyai kuno kudining. Ndokubva ndaenda kuya vainge vakagara vachitodyawo, ndokubva ndatanga kutodyawo navo paya. Vakasimuka mukoma Nashe vakabva vati vainge vachimboenda kunogeza. Azvechokwadi ndakavanzwa vachigeza. Then foni yavo yakabva yatanga kuringa. Vakabva vadanidzira vachiti mukoma, can you bring me my phone? Ndakashaya kuziva kuti ndoita sei. Vakaramba vachingodanidzira vachiti vainge vapindwa nesipo mumaziso apa. Foni yavo yairamba ichingorira vachiti it was an important call. I took the phone mukoma, ndokubva ndanovasvitsa phone. Ndakati ndichingonovasvitsa phone looking to the side, ndokubva vavhura door. Ndikabva ndaona kuti vainge vasina kana chavainge vakambopfeka. Vakabva vaseka zvavo. Ndakabva ndadzokera ndikanogara pasi. Vakabva vauya mukoma Nashe vainge vakangopfeka zvimwe zviya zvekuti kana wega muedzo wacho wainge usingambokwanise kuzoukurira. Vakabva vati ivo vainge vachida kungoona kuti ndenge ndichazoita sei, and she was the one who was calling herself. Vakasimuka paya mukoma, ndokubva vaenda kukitchen. Pavakadzoka vakabva vazondipa mvura, but mvura iyi it had a strange taste. Later on vakazonditi ndakuisira mapiritsi iwe. Murume wavo vamufundisi sikarudzi yavo kutoti inge ichinzi yashanda, hunge vatoshandisa maviagra, ndiro ravakandiisira mumvura mukoma Nashe, nekuti pasina kana nguva vakazosimuka ndokubva vaenda kubedroom. Ndikabva ndavatevera ikoko, tikati tikabva tanoita zvatakaita. Kubva ipapo mukoma kuzonosvika vachizondiudza kuti vava nepamuviri tainge tongorara tose. So ivo vari kuti mwana uyu vari kuda kumuchengeta. She is not going to have an abortion even though ndakatombovapa mari. Ndakati ndavapa mari, later on vakazotonditumidzira maselfi vari kusaluni vachiti mari yako iyi yawanga wati ndibvise nhumbu ndatozvigadzirisa hangu musoro wangu. So we are still dating. Apa vane pamuviri. Next year I'm supposed to get married mukoma. Ndoitawo sei? I feel like running away. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vamufundisi, amai mufundisi, ivo there is an age difference of 22 years. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo mukoma ndakapiwa mushonga apo pandainge ndichida kuromba. Ndakati ndapiwa mishonga yaiya, then ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndike ndichibva pamba. Saka kutaura kudai so hama dzangu dzinotofungidzira kuti ndiri muSouth Africa, but ndiri kungongwavha ndirimo muHarare. Ndiri kutambura hama dzadiwa, handiri kukunyeperai. Zvino ndakabva ndazonzi ndinofanira kuzongodzokera kumba kana zvaita, but as I am talking to you mukoma, ndatova almost 4 years just suffering. Nothing is working out at all mukoma. Ndichiuyawo panapa ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndodiniko? Ndodzokera kumusha here izvo zvinhu zvacho zvisati zvaita? Kweduwo kwatinobva
kwamurehwa uko. Saka ndine mushonga wandakapiwa. Mushonga uyu ndinopota ndichigeza nawo. Mushonga uyu ndakanzi ndinofanira kuzopota ndichiugeza nawo kuitira kuti ndisazosangana nehama dzangu kana kuti vanhuwo vandinoziva, nekuda kwekuti mushonga iwoyo kana zvikangogara zvadaro it means kuti handikwanisi kuzoita mari. Ndamboedza kushingirira mukoma all of these years ndichingofungidzirawo kuti nerimwe gore zvichaita, but I feel like I have to give up mukoma. Muno muHarare macho hakusi kunzi ndiri kuitawo mari, ndinotongoitawo upenyu hwekutongoraramawo nekungokiya-kiya, kutongoitawo chiname mukoma, kutongorarama upenyu hwechibhonda. Saka ndaneta nekurarama ndiri street kid. Sekuru ivavo pavakandirombesa vakanditi unokwanisa kungorohwa nenhamo maybe for 1 year, asi usazodzokera kumusha kwenyu zvisati zvaita. So mukoma Nashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Pari zvino ndinomwe mundara uyo wandiri kushandira ane garaji rake, saka ndava kungoitawo izvozvi zvouSpanera boy ndichigara pagaraji rake. Most of the times hangu ndinenge ndiri pamaYouTube nekuti pane free wifi. Ndiri kudawo munhu anokwanisa kundibetsera because ndine kamwe kabhegi kandakapiwa ako kandakanzi ndimo muchazonyuka chikwambo chacho chichazotanga kundipa mari, but 5 years down the line hakuna mukoma Nashe. Nditoriwo munhu wekutoti ndakatoendawo kuuniversity, but because of our economy zvinhu zvakatooma. Ndatova Norway, ndakatombotenga mushonga wemakonzo ndichida kuzviuraya. Mukoma Nashe, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndoramba ndakangoshingirira here ndichiti zvichaita kana kuti it is time for me to return back home. Hanzi kutodzokera kwandichaita kumusha kwedu kwamurehwa kwatinobva, hanzi ndokutoputsa kwandichatoita mhiko dzacho idzodzo. Mawan rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo I was initiated into Satanism. Ndigerewo ndikurarama ndiri kunoku kuSouth Africa. Mukoma Nashe iko zvino zvikutaura kudai ndava nemamwe masimba. Last week chaiyo mukoma ndakaenda kune imwe imba uko kwainge kuine vamwe vanhu vandakazonzi awa ndiwo mahigh priest in our order munomu muSouth Africa. Saka we have different clubs. Ininiwo ndakajoinawo another club. Muclub medu tingori nemurungu 1. He is one of the high priest anozosvitsawo kune mamwe mahigh priest emuno muSouth Africa, uye zvekare anozoudzwa zvose zvatinenge tichifanira kuti tinge tichiita. Saka patainge tiriko kutemple pakabva pazourawa kitsi yeblack, ndikabva ndanzi ndinge ndichidya nyama yekitsi iyoyo iri mbishi nekunwa ropa racho. It was such an disgusting thing, but ndichidya mukoma Nashe ndakatonzwa simba, rimwe simba rainge rakanyanyisa richitopinda mandiri. So mukoma Nashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I so wish kuti I would get deep with this confession, but unfortunately I can't do that at the present moment. This is my confession. When you post, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. You won't even believe kuti she is still very young. And my parents came here to South Africa as working professionals, and we grew up tichingodzidzawo munomu muSouth Africa. She's very young. Apari kuti akajoina Satanism kudya kitsi yarakumana. Pakaipa. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Musi uyo upenyu hwangu pahwakachinja, izuva randakaperekedzawo vamwe vakadzi ndigerewo muno muSouth Africa. Saka vamwe vakadzi vepamba vainge vachida kuti vange vachinoyeresewa kumadziva. So one of the women forced me, akabva ati handei kane vasikana. Ini hangu zvechivanhu ndainge ndagara ndisingambozvinzwisisi. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri muna 2014. So ndakavaperekedza because my husband was the one who had a car, so vainge vachida transport. We then drove ndokubva tazoenda kune rimwe dziva. Tainge tiina vamwe gogo. Takati tasvika kukudziva kuya ndipo apo pavakazoyereswa. Saka zvakabva zvazonzi as long as wangosvika padziva unotofanira kutoti unge uchitopinda mumvura, nekuti kana ukasapinda mumvura uchiyeresewa, mhepo dzimwe dziya dzinenge dzauya dzakatakurwa nevamwe vaunenge vauya navo, mhepo idzodzo dzinobva dzazotanga kuteverera iwewe. So nemurume takabva tangonzi tinge tichingoyereswawo ndokubva tanyikwa mumvura mukoma. Saka pandakangobuda mumvura ndakaona nyoka mukoma. Nyoka iyi yanga yakakura, yainge yakakura mukoma Nashi. Pandakada kuti ndinge ndichiridza mhere mukoma, ndakatonzwa voice. That voice was so sweet and very romantic mukoma. Ndokubva voice riya rati kwandiri, usatya zvako nekuti ndini wauri kuona, usaudza munhu. Ndokubva nyoka iya yazondiudza kuti padziva patainge tiri painge pachiyera. So mukoma ndakabva ndaramba ndakanyarara paya. Ndokubva gogo vaya vazopedza kuita zvavakaita. Usiku hwacho zvekare mukoma ndakatorota mukoma. Nyoka iya yakauya kwandiri ikabva yati yainge iine pfuma yainge ichida kundipa. Ndakabva ndagamuchira pfuma iya mukoma. Kainge kangori kabhasiketi kainge kaine mamwe matombo ainge achipenya mukoma. Kwakati kwapera mazuva mashoma ndokubva ndazononga chimwe chibhegi chainge chiri chileather chicross bag chainge chiri chebrown mukoma. Mari yainge irimo, mari iyo yakandivhundutsa. Kana kubasa handina kana kuzombokwanisa kuenda, ndokubva ndatodzokera kumba. Saka mari iyi ndakaiverenga murume wangu achiri munzira achibvawo kubasa, because ndakamufonera ndikamuudza kuti svikai kumba. Ndakamuti ndainge ndarwara. So mari iyi pandakaiverenga yainge iri 504,000 rands. Murume pandakamurakidza mari iyoyo akabva ati mari iyi tikufanira kuti tinge tichiirasa nekuti maybe chainge chiri chikwambo. Ndipo pandakazomuudza zvainge zvakaitika tiri kumadziva, akabva azonotenga salt yemagodo. Ndokubva ati kana iri mari yechikwambo uyai tiise salt yemagodo. Ndokubva tazoisa salt yemagodo mumari iya yatikaivhara. But after mazuva patakatarira tikabva taona kuti mari yainge ichingorimo. Ndopatakabva tazoronga rwendo rwekuti tinge tichidzokera kumusha mukoma. Saka ndakabva ndazoudza vanin'ina vangu vaviri kuti vange vachiuya kuSouth Africa. Vakauya. Saka inini ndainge ndiine imwe mari, mume wangu aiva neimwe, uye tainge takagara tiri separate. Then vanin'ina vangu naivo vaiva nemari dzavainge vainadzo. Murume akatenga malaptop maviri ndokubva amagwejenura. Dzimwe mari tikaisa mulaptop, dzimwe tikaisa mumarice nemumaflower. I want to thank God because mari iyi takakwanisa kusvika nayo kumba. Ndokubva tatotanga mabusiness kuzongodzoka hedu kunoku. It is because tiri vanhu vakangojairawo kugara muSouth Africa. Saka kumusha uko tine mabusinesses edu atiinawo. So nyaya yava kuitika mukoma yazondiunza pano ndeyekuti ndava kungogara ndichingoona njuzu, uye zvekare murume wangu iye kuti ange achikwanisa kungorara neni asati ambopira zvava kunetsa mukoma, nekuti kana akangokwira pamusoro pangu ndinomuitira hasha. Ndobva ndatanga kujova as if njuzi iya inenge yatsamwa. So mukoma Nashi, ndikudawo kubvunza kubva kune avo vanoziva nezvechivanhu. I know kuti there are people that are going to judge me, but ndo zvinhu zvakatoitika. I never asked for it. Se zvandakuudzai kuti even patakaenda kumadziva kwacho
I did not even want to go there, asi ndichingononyekwa mumvura ndo zvandakazoona, ende nyoka iyoyo ikatondiudza kuti uchaita imwe mari yakawanda and I'm always going to be there with you. So ndo nyaya iripo mukoma. Ndinongoti kana ndikangoenda padhuze nerwizi ndinotoona njuzu mukoma Nashe, ende iyo njuzu ine besu rakaita gold uye rinenge riine macolors ose erainbow, rakanaka. Asi first ndinokwanisa kusaiona, asi ndinongoona besu kuti iyo injuzu because hakuna hove inenge yakakura saizvozvo. Ndodiniko ndinofanira kuti ndige ndichiita sei ndisazongoramba ndichiona njuzu, uye zvekare nekusema kana kukangonaya kungofamba mukoma ndinorutsa zvekuti munondinzwira tsitsi. Ndinenge ndichisema madhaka aya kunyange mumba chaimo ndinosema, kana kupinda mutoilet chaimo mushure mekunge murume wangu abuda mumutoilet ndinenge ndotosema kunzwa kuda kutorutsa. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. yo zvakangoma hazvo vedu we. Kana muine ma-spiritual encounters avo amakambosangana nawo, please do come to my inbox and share with me your own side of the story. If you have a prayer request, please do come to my inbox and then you share with me your prayer request. Tozoposta panapa pa channel Handitika. I think if you have a prayer request, you can just mention the place where you are, kuitira kuti kana vanhu paya kana vonamata they know where to direct the prayer to. I don't know vedare munopaonawo sei. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. If you have a business that you want to advertise, please feel free to come to my inbox and we can have a chat.